Tarini baba ndiri mwana kuna ni mwandene. Baba ndino kwa muri munguwa dzino. Ndichitenda nechipo chezvipo zvinouya nevanonakirwa nechipo chamakati ichi ndo chipo chamunoisa pane munhu anenge inini kunzi ane chipo baba. Rombe rinenge inini Mwari wangu. Ndokutenda ini vanoisa munamato nemuzita raJesu. Kana ndiri munguwa dzekumanikidzwa nenguwa dzekushungurudzwa nenguwa dzekubatanidzwa muzvinhu. Baba munguwa ino ndinoisa muchinjikwa mutatu ndichisa upenyu hwatawanda secolors temusamuro wehitmaker. Mwoyo wangu ndinokunamatira namuzita raJesu kuti nguwa idzodzi neni ndakadzipindawo. Inguwa dzakaoma dzekuti mukadzi auda kutitaurira zvekumunhondo nekumusasa, ndo pandinoona kuti Satani anouya nekumadzimai futi iko. Kwasi Mwari tibatsirei futi vadzoke futi vakadzi vedu, nekuti hatiri kuti tese tiite mabhachura. Mwari munoziziva imimi kuti Bounty haana kuzombopostawo kana kuita sei pamaInstagram. Amino ndiyo Instagram here kana Christmasgram. But Instagram hatina Instagram yaBounty achiti sango anobika mbodza ndimekatazenge mako da kukokotedza kuti mheno chirema chinorema chine chiremerera. Asi ndati pamwoyo wangu ndaramba ndati Satani hauwini. Satani buda mulife yasecolors nemukadzi wake. Satani usade kuita zvawakaita soja love. Satani ndinokupisa nemadhimoni ako. Usekuwana sei ndati baba nemuzita raJesu batanidza imba panditi nebhebhi rake handiti. Amen.